Maswera sei muri Zimbabwe, welcome to our channel, Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kekutanga kukuya pane ino channel, please don't forget to subscribe. Kana uchinge wagara wakasubscribe, don't forget to comment and share this video. Nhasi muri Zimbabwe takuigira nyaya yaburitswa neone of supporters ZANU PF, abuda achitaura iye achiti hazvichaite, hazvichada, hanzi kulutwa kuri kuitwa navaMnangagwa negovernment yavo. Hanzi aiwa, hazvichaite, hazvichada. Zvikanzi maunnecessary trips avari kuita, aiwa, hazvichaite. Zviri kunzi vanyanya kushandisa taxpayers' money muri Zimbabwe, and hanzi the ED 2030 campaign iri kurongwa, hanzi it's useless. Chinzi chii chichagadziriswa mumakore asara naPresident Emmerson Mnangagwa chavakatadza kugadzirisa makore apfuura? Hazvisina kumira mushe. Ukaona vanhu veZANU PF vava kutaura izvi, aiwa, hapasina kumira mushe. Tikade kusitangoitwa kunzwisai audio yatakuigirai. Muhamadzabadza, muri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Chinhu chatinonyanya kuti tingwarirei isusu semaZimbabweans, chechi dzakagara dziripo ende dzakawandisa muZimbabwe. Chechi chaiyo chaiyo inogona kuvhurwa kana nakansela ari munzvimbo iyoyo, kana meya ari munharaunda imomo anogona kuvhura chechi. Hazvidi kukwira ndege uchibva kuHarare kuenda kungonovhura chechi chete, ngonodambura ribhoni wobva wadzoka. Zvinokosta mari izvi, sezvo havaendi voga ka, vanoenda vari kuma50 chaiko. Mota imwe neimwe inenge ine peturu yakazadzwa full tank. Imari dzevanhu dzinenge dzichitambisiwa idzodzo idzo. Kana iye mufundisi wechechi iyoyo aigona kungovhura chechi yake ega, nekuti kuvhurwa kwainenge yaitwa nemusangano kwakutoratidza chechi ndeyeZANU PF kai. Chavadira zvenyika chii iyo iri chechi? Nekuti chechi haiwadzani nezvinhu zvenyika, chechi inoita zvaMwari. Kosei vanhu, iye mukuru wechechi asarudza kuti anotora zvematongerwo enyika kuzovhura chechi? Unless kana iri joint venture yemufundisi nevacho nevavhura vacho iva, pane zvavari kuwana ipapo, nekuti machechi amazuva ano, mazuva ano mabhizinesi ka, nemakuriro yakaita ayo, ongoenda kunodambura ribhoni chete wodzokera kuHarare. Hazvimeki sense zviyazvi, hazvimeki sense. MaZimbabwe, zvimwe zvinhu ngatitei tichichangamuka. MuZimbabwe hatisi kutsvaga chechi, tiri kutsvaga kuti economy yedu isumukire, tiwane mabasa. Chechi ikavhurwa hazvina zvinobhenefita kuvanhu, because vanhu vanopinda muchechi havashandi. Vanhu vanongouya kuzonamata Mwari vachibuda vachienda. Asi dei akasumuka kunovhura kambani yatatowa, ndaiziva kuti aiwa, timu yekuBulawayo basa ratowanikwa. Pakupinda kunyange 20 ivavo, urovha hunenge hwatambudzika, hwatapudzika. But unovhura chechi inobhenefita munhu one, muridzi wayo ndiye anobhenefita. Haakambovaki chechi yakakura kudaro kungoti vanhu vange vachipinda vachibuda chete. Anotoida mari yake, pane painodzokera. Saka hatizivi kuti vematongerwo enyika vayemura chii pakuvhurwa kwechechi. Tine zvinhu zvatiri kutambura nazvo muno munyika. Nzira dzakashata. Enda kunana Chitungwiza uku, enda kunana Epworth uku, kunana Glen Norah uku, kunana Glenview, tunongoti tumatsime matsime murodhi. Handizi kuti ivo havafambi here nadzo rodhi idzodzo idzo, kana kuti inyaya yekuti vanoflya. Ende kunzvimbo idzodzo kuna MP ariko, kuna kansela ariko, asi vanhu vanosumuka kuenda kunovhura chechi pane kuti vaende kunovhura rodhi yagadzirwawo inenge zvinenge zvadadiso, zvafadza vanhu munzvimbo. Saka tinoramba tichiona kuti tiri kuramba tichidzokera kumashure, ende hatina kwatiri kuenda senyika. Tiri kungotenderera panzvimbo one. Tapedzazvo kunenge kuchingoparidzwa kuti 2030. Iye zvinova nemakore mangani? 82 years, asi munhu ari kutaura zva2030. 2030 ndokuchaitwa chii chakatadzwa kuitwa kuno kumashure kuno? Kuno vanhu vakatounganidzwa, vakagara pasi, mumwe munhu achitaura ari mberi kwavo, 2030 havana kwa tinenge tichipo. Mune muchiuchira maoko ei apo ukuchira maoko, kumba kune nzara. Uchibva ipapo unoona kumba kusina hupfu. Kana wasiya kusina hupfu, unoona usiku. Ngatitsvagei mabasa, ngatitsvagei zvekuita, tisiyane nezvongounganidzwa unganidzwa kunge mbudzi izvi. 2030 chii chinonzi 2030? Munoda kutengei muna 2030? Ingotendawo kuti kana temu yako yapera, wongobuda munhu, unogara kumba. Kana une purazi rako unorima kupurazi kwako uri zii. Kana une kambani yako urana kambani yako uri zii. Zvinokonzera kuti rechimangwana izvi uchionekwa nedzimwe nyika unorespect ava vakagona kuita hand over. Ndokunonzi kugona uku. 2028 achikwana, aveduwe pangu pakwana, regai ndimboitawo, ndimbodyawo, ndimboita mudya ndigere ndiri kumba. Ukatarisa VaMugabe vakaita zvokubviswa vasingadi, vakaomerera ipapo. Zvasiyanei nekuni zviri kutaurwa zve2030? Ndopaunongoona kuti ha, ZANU PF ka ibhazi rakagara riripo, rakangochinjwa dhiraivha chete, asi bhazi ndiroro ende riri kufamba nepakafamba vamwe ipapo. Isu hedu mabharanzi tichingouchira maoko, zvese zvangotaurwa maoko, zvese zvangotaurwa maoko. Unomboziva kuti muZANU PF munodya kana vanhu 5 vanenge vari kuprovince kwenyu ikoko? Vanhu 5 chete ndo vanongodya. Vamwe vese munoita mhoni nekuuchira zvavanenge vachitaura kwenyu ikoko. Vanhu 5 chete ndo vanongodya. Vamwe vese munoita mhoni nekuuchira zvavanenge vachitaura, muchitenderedzwa, uyai kumusangano, uyai kupi, uyai kupi, muchitadza kunosakura kumagadheni kwenyu. ZANU PF haina haina munhu anouya kumusangano achida, hazviiti. Takakurira mese munana Chitungwiza muya, munotopindirwa kuti handei kumusangano masarirei, either you like it or not. But unongonzwa munhu achingoramba achingoti pamberi neZANU, pamberi neZANU. Hapana kana chaari kudya. Chauri kungobhenefita itishiti nezambia nebhandana chete. Mukaona vakafarisa mudyo kaiko kaChicken Licken kacho ikako kaunodya wega kumusangano, vana vasina chinhu. Pamwe pacho panoda kuti tirevise, tava vanhu vakuru, tirevise mafambiro edu kuti zvatiri kudaidzwa kumusangano tiri kunowanei, zvatiri kunomupinza muofisi isu tichazodii. Ngatifungei maZimbabwe, tichangamuke. Varume ava vakabata pfungwa dzedu mumaoko mavo, vari kutidhiraivha kuita zvavanoda. Iye zvino Mwari kunzi awanikwa akafa, munhu anoshayikwa mazuva ese achingotsvaga kuti ari kupi, adisappear. Anodisappear sei munhu ane kumba kwaanogara? Pamwe pacho musatibate pfungwa. Kana angoshaya, ingotaura kuti ashaya, musati udza kuti ashaya sei, because matauriro amunoita kuti ashaya, description yacho inototaridza kuti there is something around, pane chinenge chiripo ipapa. Saka hapana kwatiri kuenda senyika. Mweya yevanhu vari kufa ivava haingoperi chete, ine time yayo. Unoona Faro akanga achinetsa achitaura kuti havana kwavanoenda vaIsraeri, hakuna havaya, hazviiti. But Mwari akangozoti hano, one day zvese zvakasara mumvura. Just imagine kuti munhu anga achikondorora nyika, asi zvakangopera. Same same nekuZimbabwe kwacho ikoko, VaMugabe ndo vataitofunga ndo vanokondorora zvese, but vakazongobuda muofisi vachifamba, vakazonofa vakure ukoko. Vakazodzoka ikoko vakuramba kuiswa paHeroes Acre pavaisa vamwe ipapo. Hameno vakarambira, vanoziva zvavaiita ipapo, ivo havachadi kuzviitwawo. Saka tinoramba tichiona kuti nyika yedu zvatiri kuramba, tiri kungoramba tichingodzokorora chinhu one. Akataura ega akati hainini 2028 aiwa, ndombosiya. Saka iye zvino haachatauri manje, akuti kwanzi vanhu ndo vari kuti ndirambe ndiripo. Vari kubhenefita chii? Vari kuti murambe muripo ivo. Islogan inogona kungonzi kubva nhasi hatidi kuinzwa, inonyararwa kuti zii. But ukaona varume vakuru kunana Goko kwachibuda tsinga dzemuhuro kusedzera 2030, vari kutuma kunzi aiwa, imi rambai muchingotaura, ini ndechingoti vanhu ndo vari kuramba vada vakuda kuti murambe muripo. Muchiitei? Chamuri kuitei zvino chamunoda kurambira muri pachigaro chii? Zvokunovhura machechi izvo, zvinokunovhura zvibhorani nemadhamu, asiwo zvatiri kuda Zimbabwe. Tiri kuda mabasa, tinoda kuti hurumende ichinjewo, paitongewo vamwe, new blood. Izvi zvana kule kule izvi hazvishandi, zvaakunetsa izvo. Ndokatarisa madhara acho akatowanda, akatoita queue, vese vada kupinda ipapo. Hameno kuti vada kupinda gore ripi. Saka ngavambobva kupindawo ropa nyuwani. Hatizi kuti achapinda nani, asi ngakupindawo vamwe. Adya idya obva fatemu yakwana, akadya adya temu yako yakwana, oenda. After 50 years Zimbabwe munhu wese anenge ane mari. Tikachinjana chete, chingoroteta kuti Dhuyo ambopindawo, Moyo apindawo, Mukandla apinda, Kumala apindawo, kukuroteta, kukutochinjana kudya mari ikoko. But havasi kuda izvo, vada irambe irimo mumaoko mune mumaoko mavo. Ngativakei nyika vakomana. ZveZANU PF, ZANU PF yakakoniwa kudhara, yakatadza kudhara. ZANU PF yakazvikoniwa kudhara izvi, dzangoo shungu chete, dzangoo nharo, hapana.